Nzaka ndoma one. I really hope kuti kune chikafu kumbeko kuza hanzara yacho. Yeah. Mamacho doesn't know big. Chicken food. Something like gin. Yes, I. Kan waka ponga gaga. Nenda ni chingwa changwa. Kazai acho. Kazai gacho kari bakatama kwikwe kuchukirira shamba. Hey. Yeah. Topa unonotika kune mazai anonzi anonama. Gan. Ka Ivins mazai ga. Kan boka cheka. Fura. Yeah. Ivins ameno za inongoitirawo so. Ndesinatombodzizo kunyanya kudya mazai but meno. Yowe, karipo. Atopera. But ndasana guta manje. Ayo. Pesa plan. Nika ndasema koga ndinotenga kangu. Thank you. Ivins. Got buy woman munozponda. Vai zangu. Aiwa, mbawateta kure. Sinanya sozibikira mazai twe muno wani. Ari yanuma biki ga one. Ayo again just the one fridge kutroti bana ba yanongoziya chi timine one racho ngengori fridge mama ngori sie ya ngeri ba mwana zibaziya ndobozo ngati yazobhonga tinotauchazara kwese dira kwese budai ya boha chisiri lain sahabat mau kurumza kuiva kuti maiwe shandipedzera mari yepei koyo Ivins maiwe ainangu inika upenyu unondinakira kana ndine mazai aiwa yasotupakura vanhu vasita vasvika bhosa vanhu vasvika mawa. Get ready 1 2 3 on your marks. 1 2 testing tingazongoti one. Kuponi yazongoti moyo bot kana kabatika chest nozunza achidzika svika mudunzi maproteins wese unyanzoti chinyatsofamba mwiri wese Ivins icho ganibukavhure achirimo inizvaga Ivins inonditira avana kakavuze kazai kacho nganikodayisoka tobora asati makanda damage makanda totorasa toshafa then zvoti vandongosvika mune zera 1
mandraundi hapana nditomboona kuti panenge chitambika kana kuti sei. Bamacho ismail ndobatwa panapa zinonzi memnezai 1 ko usimewe wemazai rupi iro zai richiri mumfiriji. Amen. Kana kwakapedzisa ndingaite sei ukoora ndingadi because usimewe wemazai inonzi yakuti ngokabika noko ndabika 1 iroro chete. Aivhinzi inondipedzawo pawa 9 isa hapana zvekuzoita.